Chinamati, Namaru Soro Denga, Tendai, Ningua Mati, Tokumbera Tizizo, when to Gunabun Visisa, to Kura Pakutenda, to the Panatenda, Patina, Potichenda, Panakuna, put out of Pagakiri, was no connection at this Pakapo, Chizu Shanas, all the function of miracles. My miracles, Minana, my miracles. Miracle chinhu chisingatarisirwi chinoitika chinogone kuitwa but chinonga chaitwa nerimwe simba risiri simba remunhu kana njere dzemunhu. Pane intervention iripo inonga yaitwa yatinoda kutaura mukati mezuva ranhasi ichibva kuna Mwari kumusoro kudenga inoitwa muvanhu. Saka muchaona kuti chiitiko chisina kujairika chinoitwa chekuti vanhu 5,000 vanofidwa zvichibve parofu rimwe nefishi imwe ndo miracle. Tichachitaura kuti mukati memazuva anhasi miracle richiripo here, kana riripo, kana raivapo, richipo. Basa remamiracles ngerei? Basa reminana mukati mezuva ranhasi rinoseve purpose ipi? Minana ine basa rei mukati rwendo rwemukristu? Riripo pakudini? Saka muchaona kuti vanhu vari divided pakati pemamiracles. Vamwe vanoti achiko, vamwe vanoti hakusina, vamwe vanoti kamuitirwo kaakiita ndi Satani. Saka toda kunatsonzwise miracle kuti rinoshanda papi uye rinobatsire basa rei. Saka muchaona kuti chinhu chinonzi miracle chichinge chaitika, imwe definition inobatsira futi. Miracle harikwanisi kuexplainwa nemanatural laws. Moses vanhu vachirumwa paipa, vanhu vairumwa vainzi kuti vapone vanofanira kundotarise nyoka yebrass yebronze. Muchaona kuti hazvitsananguriki ngesainzi kuti chii chakanga chiripo pakuti munhu ukatarisa panyoka unopora. Poison yaibva sei pakutarise nyoka? Hazvitsananguriki ngeruzivo rwevanhu. Saka miracle riri pamusoro penjere dzedu, riri pamusoro pesimba revanhu. Intervention inobva kuna Mwari. But muchaona kuti mazuva anaya manje mamiracle manzwisisirwa anoita anosiyana. Kune vari kude miracle pakusimbise usimbe hwavo, kune vari kude miracle nekuti vakangonzwa kuti Jesu uri kufidha vanhu. Mukatarisa John chapter 6 verse 26 inoti Jesu akavapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamunditsvaki nokuti makaona zviratidzo, asi nokuti makadya zvingwa mukaguta. Jesu uri kuti pamamiracle andakaita hamusi kunditsvaga nokuti makamaona saka munotenda because ndakaita izvozvo. Uri kuti munode kuramba muchipiwe chingwa. Vanhu vari kuteera Jesu noti nekuti vakatenda kuti uyu mwanakomana waMwari, but vari kuda kuramba vachipiwe nyama, vari kuda kuramba vachipiwe zvingwa. Saka uchaona kuti kune vanotsvage miracle, riri miracle rekuda kuti munhu uramba uchipiwe chingwa. Purpose yemiracle ichiitwa mubhaibheri, ichiitwa muOld Testament, ichiitwa kuearly church, ancient apostles vekare vakatanga nechechi, yakanga iripo pakuti riedhere value pakutenda kwemunhu. Riti munhu uri kuitirwa kana uri kuratidzwa uone kuti simba raita apa uyu zveshuwa ndi Mwari. Rakanga riripo pakuti munhu utende, rakanga riripo pakuti munhu uteerere. Tichadzidza nezvemiracle mukati mezuva ranhasi. Saka chiripo toda kuziva kuti mumazuva anhasi richiripo here uye basa raro riri kuita nezvei. Regedzai titange kubva panotangire chidzidzo chedu. Mukanasa kutarisa pamamiracles akarekodwa mubhaibheri zvinosiyana nemaverengero. 35 mamiracles akarekodwa mubhaibheri, 23 acho akanga ari healing, ekutorapwa kwevanhu aiitwa ndiJesu. Tinotaura aJesu, hatisi kutaura maapostles kana vamwewo vana Elisha nana Elia. Tutaure mamiracles aJesu akarekodwa. 23 akanga ari healing, 3 akanga ari
ekumutswa kwevanhu vakatofa, vanhu vafa vari kutomutswa. 3 mamwe 3 akanga ari echikafu, kuti Jesu unobudise chikafu, unofidhe vanhu nedringi kana chikafu. Mamwe 2 akanga ari ekubatwa kwehove zhinji. Mamwe 4 akanga ari enature, ndoaya yekuti Jesu unoti peace be still, ekuti unonyaradze madutu, unoita chichichi. Saka tode kuti tione zvaireve miracle, tione zvaraireva Jesu uchiriita. Tichanyanyozembera pana Matthew chapter 9. Matthew chapter 9 totangira hedu pavhesi ya 1. Iyo togone kuiona futi pana Mark chapter 2 vhesi ya 1 to 12, kana pana Luka chapter 5 vhesi ya 18 to 26. Wakapinda mugwa akayambuka ndokusvika kuguta rake. Zvino vakauya paari nomunhu wakanga akafa mitezo, avete panhoo. Jesu akati achiona kutenda kwavo, akati kumunhu wakanga akafa mitezo, mwana, sunga mwoyo, wakanganirwa zvivi zvako. Jesu uri kupinde mugwa oyambuka ndokusvike kuguta rake. Vhesi ya 2. Zvino vakauya paari nomunhu wakanga akafa mitezo. Shamwari dziri kuuya nemunhu, kana kuti ihama dziri kuuya nemunhu wakafe mitezo kuna Jesu. Munhu wacho wakanga wavete panhoo pamubhedha pake. Jesu akati achiona kutenda kwavo. Kutenda chinonzi kutenda chii? Kutenda kuna Hebrews chinonzi evidence of unseen things, zviratidzo zvezvinhu zvisingaoneki. Asi apa Jesu uri kuti wakaone kutenda kwavo. Hapana chataurirwana, but Jesu uri kutanga kunzi wakaone kutenda kwavo. Wakati achiona kutenda kwavo, akati kumunhu wakanga akafa mitezo, mwana, sunga mwoyo, wakanganirwa zvivi zvako. Panapa pane miracle iri kuitika panapa. Anyway, regerai tiverenge tichazodzoka. Vhesi ya 3. Zvino vamwe vavanyori vakati mumwoyo yavo, munhu uyu unomhura Mwari. Vhesi ya 4. Asi Jesu achiziva mifungo yavo akati, munofungireiko zvakaipa mumwoyo yenyu? Vhesi ya 5. Nokuti chinyiko chakareruka kuti wakanganirwa zvivi zvako, kana kuti sumuka ufambe? Vhesi ya 6. Asi kuti muzive kuti mwanakomana womunhu une simba panyika rokukanganira zvivi, akati kumunhu wakanga akafa mitezo, simuka, tora nhoo dzako uende kumba kwako. Saka mumadziso emunhu manje, kana mumazuva emodern church yanhasi, miracle iri kuzoitika pavhesi ya 6 pari kunzi, akati kumunhu wakanga akafa mitezo, simuka, tora nhoo dzako uende kumba kwako. Akasimuka akaenda kumba kwake. Saka uchaona kuti kurapwa kwemunhu, vhesi ya 6 na 7, ndo panozoitike miracle kuvanhu vari kuona. But ndinoda kutore umwe mukana wekuti chinonzi miracle chakatoitika kutangira pavhesi ya 2, panonzi Jesu wakati achiona kutenda kwavo, akati kumunhu wakanga akafa mitezo, mwana, tsunga mwoyo, wakanganirwa zvivi zvako. Uchaona kuti kungirozi kana kuti kudenga rakatarisa rinonzwisisa chirevo chekuti mubayiro wechivi rufu. Saka tomboti munhu wese wakatadza, but munhu hausi kufa. Kudenga rinogona kushamisika kuti chii chaizvo chiri kuitika kana munhu wakatadza usiri kufa. But vanoziva futi vhesi rekuti without the shedding of blood there is no remission of sins. Hapana kuregererwa kwezivi kana pasina ropa radeuka. Saka uchaona kuti Jesu pasina ropa radeuka uri kuti mwana wakanganirwa zvivi zvako. Saka muchaona kuti izvozvo pachazo kungirozi dzichiteerera dzinonzwa miracle, dzinoone miracle ichiitika, kuti zvivi zviri kuregererwa pasina ropa radeuka. But kumunhu hausi kuone miracle iyoyo. Munhu uri kuzoone miracle pavhesi ya 6 na 7, sumuka ufambe. But uchaona kuti izvozvo manje tikade kuzvitora nonga kuri kumaziso engirozi. Kufambe pamusoro pemvura haisi miracle kungirozi. Kuuraya vanhu 3000 pa 1 hour
haisi miracle kungirozi, because inozigona nespeed zacho inozigona kufamba 100 kilometers per hour, kumhanya 100 kilometers per hour haisi miracle kungirozi. But isusu takapuwa zvinhu zvepanyama kuti tinzwisise zvinhu zvepamweya. Jesu, shwiro yaJesu haisi pamusana peichi kunyanya. Ichi chinofa chinoora. Chero Lazaro wakamuswa paipai, but nhasi hatina munhu unonzi Lazaro mukati muupenyu hwedu. Chaidiwa chikuru chinoreve kumuswa kwaLazaro. Jesu uri kuda kuti even wakafa usati watendeuka, wakafa uri kuzvivi, Jesu nesimba rekukutora wokumutsa wokuite mupenyu. Kuve mukristu wave chisikwa chitsva, wabva pachimiro chekufa chawakanga uinacho kare. Anyway, zvinogona kunzwisisa tichiende mberi. Regai tiende mberi pamusana pezvidzidzo zvemiracle. John 11 verse ya 33 tichamboti gare pazvidzidzo zvekufa kwevanhu nekumutswa kwavanonga vachiita. Todotora maybe 3, togonotora 1 chacho, tinongobata tichichakadaro. John 11 verse ya 33 inoti panapa, zvino Jesu akati achimuona achichema, navaJudha vakanga vauya naye vachichema, akafa neshungu mumweya akatambudzika. Akati, mamwise piko? Vakati kwaari, Ishe, uyai muone. Jesu akachema misodzi, verse ya 35. Ipapo vaJudha vakati, tarirai, waimuda sei? Asi vamwe vavo vakati, uyu wakasimedza meso ebofu, haazi aigona kudzidzisa kuti uyu munhu arege kufa here. Ipapo Jesu akafa neshungu mukati make, akasvika pabwiro iro raiva bako nebwe rakanga riri pamusoro paro. Jesu akati, bvisai ibwe. Hanzvadzi wakafa akati kwaari, Ishe, wotonhuhwa zvino nokuti wava mazuva 4 okufa kwake. Jesu akati kwaari, handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari? Ipapo vakabvisa ibwe kubva panzvimbo paakanga aiswa akafa. Zvino Jesu akatarira kudenga akati, Baba, ndinokuongai nokuti mandinzwa, asi ndakanga ndichiziva kuti munosindinzwa nguva dzose. Asi ndakazvireva nokuda kwavazhinji vakandikomba kuti vatende kuti makandituma. Wakati areva izvozvo akadanidzira nenzwi guru akati, Lazaro, buda. Saka uchaona kuti chiratidzo chiri kuitirwe vhesi yanzi vhesi ya 42. Asi ndakanga ndichiziva kuti munosindinzwa nguva dzose, asi ndakazvireva nokuda kwavazhinji vakandikomba kuti vatende kuti makandituma. Chiri kuitirwe vanhu vakakomba Jesu, vari parufu, kuti vatende zveshuwa kuti Jesu wakabva kuna Mwari. Chiratidzo hachisi kuitirwe kunzi Jesu unogone kuite zviratidzo kana kuti Jesu une mukana wekuite zviratidzo. Chiratidzo chiri kuitwa kuti vanhu vatende, vanhu vari parufu vadini, vatende. Kuna vanhu vari kuite macompetitions ekuite mamiracle, asina kana value yaari kuedha pakutenda kwevanhu. Miracle ngarivepo pakuti kutenda kwevanhu kusumudzirwe, kana kuti vasingatendi vatende. Tikangoite miracle risina chinangwa, tinodzoka pana John 6 verse ya 26 yekuti vanhu every day vanoende kuchechi vachimhanya asi vachitsvage chingwa. Muchaona kuti chingwa chinhu chinogone kuwanika even pasina miracle. Bhaibheri richitaura Exodus chapter 20 verse ya 9 inotaura kuti bate basa mazuva 6, basa riri kuitirwa kunzi uwane chingwa, which means rinoitika. Patataura miracle tati chinhu chinoitika chisina kujairika, pane intervention yaMwari mumaafezi emunhu, kuti iyi hazvina kujairika kuti mana iyi ingodonha, chikafu chingodonha, but Mwari unochidonhesa. Saka chinhu chinonzi chikafu unogona kuchitsvaga even pasina miracle. Une simba, Mwari wakakupe simba, Mwari wakakupe njere, Mwari wakakupe mazuva 6 kuti ushande utsvage chikafu, which means chinhu ichocho unogona kuchiona nesimba rako nenjere dzako. But miracle yoitwa iri kuitwa ine chimwe chinangwa chisiri cheizvozvo. Saka vanhu havafani kuuya kuchechi kumhanyira kuti tindopuwe chingwa kana kuti kumhanyira kuti tindoone nyama. Ngainge zvine chimwe chinangwa chiri nani chisiri ichocho. Jesu uri kuda kuzame kubuditsa
vaefeso 2 vhesi ya 1 vaefeso 2 vhesi ya 1 wakakururamisai imi makanga makafa mukudarika kwenyu nomuzvivi zvenyu. Saka tisati tatendeuka takanga takafa, asi uchaona kuti Jesu paunouya uchititora patakatendeuka pakaitike miracle yekuti Jesu uri kutimutsa kubva kuvakafa. Jesu usati watendeuka iwo wakanga uri Lazaro mubwiro, but time iri kunzi naJesu shoko rataurwa iwo wonzwa kushoko iroro wodayira kushoko iroro, Jesu uri kutoite miracle. But miracle yacho manje kuvanhu haisiri iyo miracle yatinoda. Miracle inoda vanhu ngeyekunzi munhu une kenza ngaupore kenza, but Jesu hausi kupodze kenza. Jesu uri kuti amene kuti kenza uchaita sei nayo, pamwe uchafa pamwe uchararama, but chandinoda kuita kukuregerere zvivi. Saka uchaona kuti kungirozika miracle iripo kana kuti zvadzinoda kunatse kunzwisisa yakasiyana nemiracle iri kuvanhu. Matthew 9 vhesi ya 5 na Matthew 9 vhesi ya 6 imiracle inoonekwa mumadziso maviri akasiyana. Ngirozi dziri kuone kuregererwa kwezivi semiracle, ndo miracle yadziri kuona. But vanhu vari kuzoone miracle yekuti unongonzi sumuka ufambe, watove munhu wapora kubve pakufe mutezo kwaukanga wakaita. Saka uchaona kuti pane view yakasiyana. Vanhu vanoda zvinobatika, vanhu vanoda zvinooneka, vanhu vanoda zvenyama iyi physical nature kuti ngaihiliwe, but ngirozi naJesu vakatarisa vanoda kuti spiritual life yako inge ichifamba isiri yakafa. Dai tikaonawo maonero unoite ngirozi. Saka kuve mutendi imiracle, kutove mutendi chaiko chaiko, kusiye zivi kubve kuzivi imiracle. Saka uchaona kuti pane futi mukana wekuti vamwe vanhu vakakurire muchechi, vamwe vangazoti inini handisi miracle because ndakabarekerwa muchechi saka haisi miracle. Tinogona kuberekerwa muchechi but takafe mutezo. Tataura paipai tikati out of 35 miracles 23 mamiracles acho akanga ari ehealing. Saka uchaona kuti unogone kuberekwa usiri muchechi. Sa John chapter 9 uya unoberekwa ringori bofu, vadzidzi vobva vati ndiani wakatadza uyu kana vabereki vako, zvikanzi hakana, hapana kana one wakatadza, uyu uripo pakuti ukuru hwaMwari huonekwe. Saka uchaona kuti unogona kuberekerwa muchechi but wakaremara, usingaoni, uine ruoko rwakafa, uine chii zvichisiyana siyana. Zvakafanana neye Matthew chapter 9 unogona kunge wakaberekerwa muchechi but une pawakaremara paunode kutasanura. Wakaberekerwa muchechi but une hasha, wakaberekerwa muchechi but hauregereri, but Mwari manje uri kuuya uchiti ndode kuite miracle pauri. Miracle yei yekuti ukaitirwa chakaipa waizikanwa uri munhu une hasha haudzoreri. Mozisi unonzi wakanga uri wehasha. Tikatarisa rudzi rwaRevhi naShimeoni vakomana vehasha vakaite zvinhu zvakashata munguva yaya hanzvadzi yavo yachinyiwa. Mozisi unonzi wakanga uri munhu munyoro. Imiracle yakaitika. Why? Unonzi enda 40 years Mwari vanomutraina vachimuite miracle, but miracle inogononga iri munhu waitokumbira dai Mozisi uri mumazuva anhasi vaigona kuti todoti Mozisi usatakama, but kuna Mwari nengirozi vachiona miracle iripo pakuti Mozisi wakutende kuti ukatadzirwa audzoreri. Mozisi wakutende kuti ukachallenjwa haumiri nemunhu wamuchallenja, unondobvunza Mwari kuti toita sei. Saka iyoyo pachayo imiracle. Imiracle yatinofanira kunga tichidini. But vanhu manje vanode physical healing, yet Jesus appeal kuvanhu kuti tikumbire spiritual healing. Jesu pawaite maphysical healing yakanga chiri chiratidzo chekuti ndokwanise kukiwa futi chirwere chako spiritual. Ndo maonero anoita denga. Saka muchaona kuti kufamba pamusoro pemvura, pamusoro pengirozi, kana kuti ngirozi haiti haishamisiki Jesu tifambe pamusoro pemvura, haishamise zvatinoita isusu. Ngei kwavari zviri nomo zvinoitika zuva nezuva zvangofanana nenini kufamba pamusoro, vanozvinzwisisa, vanozviona
kubhururuka kukwira kwakaita Jesu mudenga uchienda kuascension yaJesu yayo kungirozi haishamisi, kudzaka uchidaro hazvishamisi. Chinoshamisa chii? Ngechakavanzika chakaitike pamuchinjikwa kuti munhu unonzi inini uponeseke nhasi. Ndo miracle huru kudenga zvekutoti ngirozi dzichitarisa, dzichide kunzwisisa, dzichide kudzidza, dzinode kudzidza kuti munhu wakaponeseka sei, wakagone kutendeuka sei kubva muzvinhu zvakaipa, Satani wakakundwa sei. But miracle iyoyo kuvanhu inopfuura. Plus Ecclesiastes 9 verse 5 inongotaura kuti vakafa havana chavanoziva, asi vapenyu vanoziva kuti vachafa. Saka uchaona kuti kana wakafa hauzivi. Kuti uzive manje unofanira kutokumbira Jesu. Ndo zvinotaura Bhaibheri. Unofanira kutokumbira Jesu. Hanzi zvinhu zvenyaya zviregererwi because munofunga kuti munoona. Dai maitenda kuti hamuoni mairapwa mukaona. Chapter 9 ya John ndozvainoreva. Regerai tiende pamwe pama miracles nature, miracles yenature. Miracles yenature, Jesu unotuke muonde ukaoma. Jesu unonyaradza futi mafungu emvura. Mafungu akadini? Aripo mafungu ari mukati mevanhu. Ndo zvatati tichitaura pamusoro pa Moses. Moses unobve kurudzi rwekwaLevhi naSimeoni, vakomana vehasha. But hasha dzinopera kana wachinge wauya kuna Jesu. Kune vanhu vatinoziva vasati vatendeuka, vekutoti zvataakuvaitira nhasi dai vakanga vasati vatendeuka nyaya idzodzo dzaisapera kana kuti umwe munhu waifa. Bitterness inopera kana tichinge tauye kumuchinjikwa. Tataure hasha, bitterness zvinopera. Saka uchaona kuti pane zvinhu zvinokurirwa ndiJesu kudada. Kune vanhu vaidada vasati vatendeuka. But patinouya kuna Jesu kune vanhu vaichinya, vainyima, vaisaregerera. But muchaona kuti kana Jesu akataridza kuti ndinonyaradza mafungu emvura ndinonyaradza, muti ndinomuomesa. Muchaona kuti chero uri zimunhu rakakura sei ukanzwisisa kuti muti wakaomeswa, wati iwowe munhu muti kana wakaomeswa, which means Jesu unogona kuomesa. Kana Jesu uchipe upenyu kumuti wakaoma, Jesu unogona kukupa futi upenyu. Ezekieri inoti hanzi maprofita pamusoro pemagodo aya kuti achamuka. But muchaona kuti magodo akazopuwa upenyu. Saka muchaona kuti miracle iripo ngekuti chero chinhu chakuratidza sekuti hapasina upenyu, but upenyu hwacho tode kusimbirira paupenyu hunouya, noti paupenyu huno. Regerai tibatsirane pana Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11 verse 25. Hebrews chapter 11 verse 25. Akati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete navanhu vaMwari pano kufara muzivi nguva duku. Ndi Moses. Muchaona kuti pane chidzidzo chikuru pana Moses. Moses uri kuti handichadi kugara mupalasi. Kana tichitaura mupalasi tiritaura zvekunana dzimba dzakaita sekunana state house, amene uko vanogara mapresident ikweyo. Wobude mustate house kuti because vanhu mazuva anaya vanoitirwa mamiracles vanode kuti vaitirwa mamiracles vandogare kustate house. But Moses uri kuti no, handisi kude mustate house. Chindibudisai mustate house. Pane chimwe chakakosha chinopfuure state house. Chii? Kuti ndiregererwe zvivi. Mukuregererwe zvivi kana zvichiri kuti ndichapinda nemumoto ngazvidaro, pane kuti ndiswere ndiri upenyu hunouya ndozohushayiwa. Saka muchaona kuti vanhu izvozvizvi vanode miracle yekuti ndindogare mustate house, of which dzimwe nguva iri kucreate husimbe mamiracles ari kuitwa nevanhu. Pakudini munhu akudhipenda zvakanyanya nekuti ndikandokorobhe motikari yemunhu nehandkerchief ndichaonawo motikari yangu. Motikari unoiona ukashanda nesimba, ndozvinotaura Mwari. Rimwe Bhaibheri rinototi usingadi kushanda ngaurege kudya, kuna vaTesalonika ndozvainotaura. Saka uchaona kuti isusu zvinhu zvakaita sekuti tiende kustate house shanda, but pane chinhu chandisingagoni kushandira, chinhu chakaita sekuti ndiregererwe zvivi, chinode kutenda pangu, then miracle yobva yaitika. Saka uchaona kuti
mamiracles enature Jesu waide kungobudisa kuti unogone kuovercome any situation, any problem iri pamunhu. Amenoti problem yakaita sei? Mukadzi uya unouya uine ropa rawaibuda kwenguva refu, but muchaona kuti yakapedzwa pana Jesu. Jesu uno overcome any situation. Pane dzimwe nyaya dzinorwadza, ukateerere zvirongwa zvinombotaurwa pamaredhiyo, munhu unobuda uchiti ndiri muroye ndizori chii. Iyo situation iyo ndio iri kunzi huya. Jesu uri kuti huya. Situation yake amenoti yakaita sei? Huya, huya. Matthew 11:28 inoti huyai kwandiri imi mose makaneta makaremera. Chinodiwa kumunhu kuenda kuna Jesu. Jesu akati koko, invitation iripo kumunhu wese. Huya. 3:16 ya John inozongonzi kuti ani nani anotenda arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Saka uchaona kuti chinodiwa kuenda totenda kuna Jesu Kristu. Tine mamwe miracles esustenance ekuti uno John chapter 2 ekuti unochinje mvura kubve unochinje mvura kuite waini. Poita iyaya yekuti unofide vanhu nezvinuka nehove nechichichi. Muchaona kuti iwo ayaya Jesu unozotaura futi echiti ndiri chingwa cheupenyu, ndiri chingwa cheupenyu. Kumukadzi weuya pa chapter 4 ya John unoti ndini mvura tsvaka. Kana dai wanga waitoziya wai kuti uri kutaura nani, ungadai wakumbire mvura kwandiri. Saka Jesu unotaura kuti ndini ndo mvura yeupenyu. Iye Jesu wacho ndo upenyu, Jesu wacho futi ndo chingwa. Saka utaona kuti esustenance ka aripo akawanda. Pa chapter 6 ya Matthew panonzi imimi munopfuura sei mhuka kana shiri dzedenga. Zvinhu zvatinode kubatirira pazirika, hatifani kutsvage chikafu kupfuure umambo hwaMwari. Chinofane kubatisiswa, kutsvagisiswa hachisi chikafu kana pfuma, because pfuma inopera. Dumbu nechikafu hanzi zvese zvichaparadzwa, but pfuma yekudenga, wazonere pfuma yekudenga, wawane chinhu chisingabviri nekunaka kwacho. Saka mamiracles esustenance anongotiratidze kuti Jesu unogone kutitena. Each and every situation inoteneka. Chero wakanga uri mvura inakirani newaini nefunga pamanzwira acho, unochinjwa ukauye kuite waini. Jesu unokuchinja zvisinei nekuti uri chii. Jesu unokuchinja ukakiitisa zvaunoda. Unogona kutoitwa mudziyo wetemberi yemudenga kana wakadaro. Tine mawarfare miracles. Mawarfare miracles ndio yekuti Jesu unobudisa. Kana kuti unotarisana uyaya murume inonyanyazikanwa yechinzi chii, Magadhara, murume waMagadhara waizicheka cheke miri wake, ukadaidzira kuti Jesu mauya ari kuzondiparadza. Region inonzikanwa nekunzi region. Saka uchaona kuti nyaya yaregion manje inyaya yakajairika, but picture unoziya Jesu uchide kuzame kubudisa vanhu havaoni picture yacho iri kude kutaura. Region waye munhu nemadhimoni. Madhimoni awaya nawo aimitise zvinhu zvakashata, anzi waidambure cheni. Togone kuiverenga nhau yaregion inonzi Mark chapter 5 verse ya togonotangira pa verse ya 9. Mark chapter 5 verse ya 9 inozikanwa nenhau ya akawanda, but nyaya yatiri todotaura mawarfare miracles ekuti Jesu unokonfrande unosongana nemadhimoni uchimadzinga. Verse ya 9 akamubvunza akati, regerai titangire painotanga. Zvino akati achiona Jesu ari kure akamhanya ndokumunamata, akadanidzira nenzwi guru akati, ndine mhaka yeiko nemi Jesu mwanakomana waMwari wokumusoro-soro? Ndinokupikirai naMwari kuti murege kunditambudza. Nokuti akati kwaari, buda pamunhu iwe mweya wetsvina. Akamubvunza akati, zita rako ndianiko? Akati kwaari, Region ndiro zita rangu, nokuti tiri vazhinji. Akakumbira zvikuru kwaari kuti arege kuidzinga panyika iyo. Zvino kwakanga kuripo pagomo boka renguruve
dzakanga dzichifura, ikakumbira zvikuru kwaari ichiti titumire kunguruwe kuti tinopinda madziri. Akaitendera, mweya yetsvina ikabuda ikapinda munguruwe, boka rikamhanyira kumawere kugungwa dzinenge dzaiva zviuru zviviri dzikafira mugungwa. Pfungwa yangu ndoda kufunga kuti legion, of course vanhu vanoitaura chiti legion zvaireve troop, maroman troop, but ini pfungwa yangu ndoda kufunga kuti dhimoni rimwe narimwe rakapinde munguruwe imwe naimwe, which means madhimoni aipa munhu anga aripo zvekusvike kuma 2000 ndo zvatiri kude kutaura nazvazvo. Saka uchaona kuti madhimoni ari pamunhu 1 anogona kunge akawandisa, akawanda zvekupfurikidza. Une dhimoni rekunyepa, une dhimoni rekuba, une dhimoni rechipfambi, une dhimoni rekuuraya, because unonzi unovenge hama yako ndomuurayi, umwe unotouraya kutouraya chaiko chaiko. Une dhimoni rakasiyana siyana ari pamunhu 1. Jesu uri kuti uri kubudisa kuti don't worry nekuti une madhimoni mangani, ndinokuchinja ukabve paulegion ukave mumwe munhu mutsva. Saka uchaona kuti chinodiwa patiri isusu kutenda. Pane munhu unogona kugara muchechi kana kusagara muchechi, but usina chipo chekunzwa shoko raMwari, haugoni kutonzwa rikataurwa, haugoni kunzwa kuti riri kude kumuyambusa kana kuti riri kude kumuponesa papi. Inogona kunge itori result yekuti you are possessed by the demons, wakatogarwa nemweya yetsvina. Iyoyo kusanzwa. Panotaurwe nhau yekunzi Noa uchiparidza, uyai tivake ngarava, mazuva anokwana ekuti mvura ichanaya, nyika ichaparadzwa nemvura, vanhu havanzwi. Rinogona kunge ritori dhimoni rinonge rakagare pavanhu. Poitazve nguva yekuti Loti unotaura, vakomana, nyika ineyi yanzi rudo kuparadzwa nemoto, ngatitize handei, vanhu havanzwi. Idhimoni futi, but Jesu unotaura kuti dhimoni chero riine simba, chero ari mangani, anobva pana Jesu. Chinodiwa kwatiri kutenda muna Jesu Kristu wacho. Ngirozi dzinoshamisika zisingaiti. Regedzai tiende pana vakorinde, 1 Corinthians chapter 1 verse ya 24. 1 Corinthians verse ya 24. Asi kuna vakadanwa vaJudha navaGiriki, asi kuna vakadanwa vaJudha navaGiriki, Kristu isimba raMwari nouchenjeri hwaMwari. Chiri kunzi power pawedhi iro rero, chiri kunzi isimba, ndo wedhi rekuti miracle kana mukatarise Bible concordance yenyu. Chiri kunzi power kana kunzi chiri kunzi isimba ichocho, wedhi riripo imiracle. Saka pari kunzi Kristu isimba, Kristu imiracle pakuchinja. Unoona ngirozi dzinoshamiswa zisingaiti. Pane chinyorwa testimonies to the church here, testimony to the church, anchazivi page inopananga iri page 49, inotaura kuti hanzi angels are amazed by transformation yecharacter yemunhu, kuti character yemunhu yakanga yakadai so yoshandurwa. Tomboti munhu waivava woshandurwa wosvike pakuti wakunatse kuvavira. Munhu waishata woshandurwa wosvike pakuti wakunatse kutapira. Munhu rakanga riri dima woshandurwa chove chiedza kunyika. Hanzi ngirozi dzinoshamisika nechiitiko chakaita seichocho, but vanhu havashamisiki nechiitiko chakaita seichocho. Vanhu vanode kushamisika nechiitiko chekuti rombe rasimudzwe kubve muguruva. Izvozvo chero ukaite upfumi hwakaita sei, nyika inoti changoisiya. Ndo murayiro uripo. Saka hazvisi zvinhu zvekuti zvingabatisiswa. Pauro uchitaura kana kuti uchiseka unoti Dhimasi wakade nyika yazvino, which means Dhimasi dai kuri kuti munguva yanhasi Dhimasi waide upfumirwa nhasi, but Pauro waide munhu unotsvage upfumi huchauya. Saka chinhu chinonzi miracle hachifanira kunge chiri centered panyika yanhasi, hachifanira kunge chitombori pamiracle yanhasi, panyika yanhasi. Regerai timbobvunzawo nguva yekareyo. Exodus chapter 7. Exodus chapter 7 verse ya 5.
vaijipita vachaziva kuti ndini Jehovha kana ndichitambanudza ruoko rwangu pamusoro ndichibvisa vana vaIsraeri pakati pavo. Miracle iripo pakuti vaIsraeri, both Jews and Egyptians, vanofanira kuona kuti zveshua uyu ndiani, kuti iri isimba raMwari. Zvaitika pa hausi Mozisi hausi Aaron, but isimba rani? Isimba raMwari. Saka muchaona kuti zvinhu zvakaita seizvozvo hazvifaniri kungoti munhu wani ndiye unofanira kuona kuti ndaitirwe izvi kuti zvizodini. No, zviripo pakuti simba raMwari rionekwe. Mamiracle anoita kuti doubt yese ipere. Doubt yese ipere. Iyo inogona kubuda pana John chapter 14 verse 11. John chapter 14 verse 11. Tinoti nditendei kuti ndiri muna Baba naBaba vari mandiri. Kana kusiri kudaro nditendei nokuda kwamabasa emene. Nditendei kuti ndiri muna Baba. Tomboti henyu hamusi kude kutenda, but kusatenda iko kungakupere nemabasa andakaita. Mamiracles andakaita ngamubatsire kuti doubt yese ipere. Saka uchaona kuti atina reason yekuti tidaute ukuru hwaMwari. Atina reason yekuti tidaute mapromises aMwari. Ngei Jesu uri kuti nditendei kuti ndiri muna Baba. Tomboti hamudi zvenyu kutenda, but tendai nekuti mabasa amene anotaura kuti ndiri muna Mwari. Izvozvo saka miracle raitwe kuti munhu, zvataurwa pana Exodus 7 verse ya 5 kuti vaIjipita vachaziva kuti ndini Jehovha. VaIsraeri havasi kufanira kuona Mozisi kana Aaron, kuone kugona kwaAaron kana kugona kwaMozisi, kana kundonamirira kuna Mozisi. Ari kufanira kuona nekuziya kuti zvaitwa ndiMozisi, uyu ndi Jehovha. Kune imwe nguva madisciples, Peter unonzi muchava varedzi vevanhu, hamuchava varedzi vehowe. Kwete kuzviredzera vanhu, but kuredzera Mwari. Saka miracle chero akaita zvishamiso raiapo pakuredze vanhu kuendesa kuna Mwari, kwete kuendesa muneti yaPeter. Luka chapter 10, Great Commission. Luka chapter 10, Jesu chitume 70 dziya. Chapter 10 verse ya 18. Ngatitangira pa verse ya 17. Vana 40 vakadzoka nomufaro achiti, Ishe, kunyange nemweya yakaipa inozisa pasi pedu muzita renyu. Danger yemamiracle. Vari kufunga kuti mweya tsvina yakanga yaita pasi pawo. Vadzidzi chaiyo vakutoye kuganzira Jesu kuti mweya tsvina yakazvise pasi pawo. Vakutofunga kuti vakuru kune madhimoni. Verse ya 18. Akati kwavari, ndi Jesu uri kupindura, ndakaona Satani achiwa kudenga semheni. Tarirai, ndakakupa. Saka uchaona kuti picture iri kufanira kubudiswa, vadzidzi havasikiiona. Picture yaya yekuti zviratidzo zvamakandoita nezvese zvamakaita zvaiya zvekuti ukuru hwaMwari hupararire panyika yese. But iwo akutofarira kuti saka isusu tata akuru, tata magogodera acho tiso. Jesu aisade kuti ivo vandoonekwa semagogodera. Jesu aide kungondoti zita rakwe riparidzwe panyika yese kuitira kuti ugume kusvike, but ivo akudzoka ichidaro. Verse ya 19. Tarirai, ndakakupa simba rokutsika pamusoro pesimba renyoka nezvinyavada, napamusoro pesimba rose romuvengi. Hakuna chinhu chingatongokukuadzai. Asi musafara badzi nechinhu ichi, musafara badzi nemiracle kuti mweya inozvisa pasi penyu, asi mufare kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Saka zvokuti musafara nezviratidzo kana chiitiko chamaita kana chamagone kuitiswa nesimba randakamupa. Farai kuti zita renyu rakanyorwa. Even muprofita wako, pastor wako, mufundisi wako, ani wako, leader wako wekuchechi, ukaita
ratidzo zvakakura sei. Usafara nechinhu ichocho, fara kana kuti tsvage kufara kuti zita rako ranyorwe mukati mebhuku yeupenyu. Kare ndopaitaura Mwari muzviratidzo uchishandisa vaprofita, ndozvinotaura Hebrews 1:1. But munguva yanhasi Mwari unongotaura naJesu kuti ani nani unotenda uve neupenyu husingaperi. Chisvambe chiri kwatiri kuti tinode kufara here kuti taakutsike pamusoro pezvinyavada tisingarumwe, kana kuti mazita edu anyorwe mukati mebhuku yeupenyu. Sarudzo iri kwatiri, kiri mumaoko medu. Amen.